Greetings, good people. My name is DJ Holly and welcome to Chitubu che content, Chitubu chisingapwe, Chitubu chinoniwa nemunhu wese, Chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi Chitubu ichi chine content iri healthy yakakodzera kunge ichikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. But kana wagara uri mugari wepanapa ndongokutenda nekukurumidza kuti sei kubhadhara rent. Thank you very much for supporting 0.5 Creative Studios. Panapa ndine nyaya iyi ma1 and ndoda kuti tiplay video clip randinaro panapa tozvionera tozeya nyaya iyi tiri tese nekuti ma1 nyaya iri panapa ndeyekudai. Pane murume akaenda kunorora. Aenda kunorora, haana zvake kupedza kuroora. Mari yakamva yapera pa $450. Mbazonzi kana wakuda musikadzi nemuchato, chiuya ne 1300 wotora mukadzi. Saka mukomana achitsvaga mari 1300 achibatanidza futi muchato, akambatogadzisa keke remuchato uko ari kutsvaga mari. Zvichiitika kudaro vakamva varambana nemusikana kudai. So mukomana haana kana kumbotasva musikana, mukomana haana kana kumbobata zamu zvaro. Saka mukomana aenda kwaChief Makoni akati ndiri kudawo kudzorerwa mari yangu yerora. Ndo nyaya iri panapa. Amenoti Chief anoitonga sei, but tichange tiri tese panyaya iyi. Handitika Chief wachitonga tichiisawo macomments edu ipapo handitika. Right, saka video clip randinaro, you can go and watch the full interview pachibanda, Manas Chibanda YouTube channel. Munozvionerawo ipapo the whole thing. Yakareba, it's about 20 minutes, but panapa ndine almost 4 minutes dzandangotora kuti tidiscuss nyaya iyi tionesana handitika. So endai paManas Chibanda munoona the whole clip, monzwa nyaya chakatangira kupi chienda kupi. But panapa toda kureacta judgment yakapihwa nani? Yakapihwa naChief. Handisi zangu kuti maChief anenge amborova musombo here, kana kuti anenge amborova kangopisa, kana kuti anenge amborova chika, because matongero akadai so chaiwo hako. Rikanisamhanya hangu kutaura mafungiro angu, rikatipinde munyaya tinzwe nyaya kwairi kutangira ichita sei ichienda handitika. Right. Kuti dzorai mari yangu 750 ndakabvisa serora raAna Mupodza. Mukasazondipa mukadzi wangu. Chitauriro kuti paunoti wakarora ngepapi, nekuti tingarebeseka nyaya. Chitauriro nekuti kuti wakarora, pawakarora ngepapi pa 400 iyo. Andisonzisa mbuzi yenyu. Tinoda kunzwa kuti kana chiti rora kuti takarora. Uri kutaura iwewe kuti ndiro irora here iro. Alright, okay, saka tiri kuti ndiro tikachitira dzopa wakarora, pawakabvisa rora. Maybe haunyatsoziva chiro chinonzi rora unochiziva here? Tikutaurire titi wadare wakutaurira unochiziva here? Right, saka zviri kuitika panapa ndezvekuti mukomana ari kunzi wakaroora papi, but pavakaenda vakanoita the process yekuita vhura muromo, makandinzwa nani vachikanda-kanda tumari twatwe, mari yake mva yazopera. Saka panapa ndo paari kubvunzwa manje, tichitiratidza kuti wakaroora papi. Ndo zviri kutaurwa panapa, munyatsonzwisisa kurubva nyaya nekwairi kuenda ndizvo. Kunzi wakaroora papi. Saka rega tinzwe kuti kuroora kwacho kumbori chii, uyezve mari idzi dzese dzakabviswa idzi hadzina basa here? Kana dzisina basa dzinobvisirwei kana dzisina basa? Chiro chinonzi rora chii?
munhu arora. Tine Rusambo. Rusambo 1. Tine mombe yaBaba. Mombe yaBaba 2. Mombe yamai. Mombe yamai 3. Kuti munhu akaita kutisa tine Mwanyamusha. Damages. Tine Danga. Danga. Tine Mafudza Dumu. Bazambe ndo Rusambo. Wamwani kwa Rusambo. Chimwe chikamu chacho unazvo here ipapapo iwewe? Izvo zvanga sina kubhadhara. Hauna kuroora. Saka paunoto akarora ndipata. Alright. Saka etsanangudzo yanobva kupiwa nevadare vari kureva kuti handina kuroora. Hauna kuroora iwe. Alright. Neimwe nzira zvoreva kuti mari iyi handisi kuidzosera. Nekuti hauna kuroora. Mukwasha mukuyu hauperi kudyiwa. Unoziziya? Right, vasati vaenda kumubvunzo wepiri. Toti tinzwisise chinhu 1 panapa. Mukomana haasiriye akaramba musikana. Musikana ndiye akaramba mukomana. Handiti. Saka pamwe panapa word rekuti roora ndo riri kubhaisa machief. But mukomana dai aenda achiti ndikuda mari yangu yandakabvisa. Nekuti take it for example. Iwewe wenda mushopu. Wapinda mushopu wonobhadhara chinhu at lay-by. Handiti une 3 months to pay. Wotadza kubhadhara chinhu chachi pa 3 months. Watadza kubhadhara chinhu ichocho pa 3 months. You know what happens? Ndechekuti vanotaura kuti iwewe takuchikudzorera mari yako then takubata 10 or 20% depending neshopu yacho. But mari unenge wata sei wadzorerwa. But haisiriyo situation manje nemukuru ava. Situation ine mukuru ava ndeyekuti vakaenda kushopu vakanolabhaya chinhu. Date rekuti vanopedzisa kubhadhara risati rasvika chinhu chachembva chatengeswa. Saka kana chinhu chatengeswa unofanirwa kungodzorerwa mari yako yese yakaita sei yakakwana. And unogona kutozosungisa futi shop iyoyo kuti yakaita sei yakatengesa chinhu yeti tanga taane agreement. So meaning to say kuti mukomana uyu mudhara uyu wedu akagarapo haana mhosva. Ende mudhara uyu deserve kupiwa mari yake yaakashandisa. Mudhara uyu deserve kupiwa mari yake yaakashandisa. Time yaakainvesta anofanira kuita sei? Anofanira kutobhadharwa. Because iye haana problem. But the problem was kumusikana nemhuri yake. You get the sense? Saka handizivi hangu matongero anoita machief kuti vanozvifambisa sei uye pachivanhu vanozvifambisa sei. But tichingotarisa nyaya iyi kai ifraud yakaitika. Imagine pakauya vamwe akadaro futi poya mumwe odaro futi poya mumwe odaro futi. At the end of the day vanhu ava vanotopedzisira vatone pfuma vatone mari zvekutodaro. Saka chitsotsi chakaitwa ichi. Ende mari iyoyo inofanira kuita sei? Inofanira kutobhadharwa back. Ende mari iyoyo anofanira kutonoiclaim achitaura kuti mari iyoyo pandakaishandisa muna 2001 dai ndakatanga business rangu ndingadai yakabereka yakatoita mari yakati ndo yandakusuwa nayo vanhu ava. Because 400 iyoyo 450 400 muna 2001 dai yakahodha huku dzake dzingadai dzatomupa mari more than thousands akawanda. Saka anofanira kutonoclaima mari yake iyoyo handiti. Saka ndangoti ndingoya nditaure ipapo before tisataenda kumberi. Let me know what you think in comment section kuti bo here yakaitwa mudhara uyu handiti. Chinzwai apa manje apa. Unyatsoziva kutasva haanambobvira atasva. Kubata kana zamu haanambobvira abata. So basically this is fraud. Chitsotsi akatobirwa mukomana. Ende dare rinofanira kuti rimboongororwa kunzi harina kubhadharwa here nekuti musikana uyu ane background yeku-UK. Hama dzine mari dzinogona kunge dzakatenga machief aya. Ndopanambotaura pepo kuti machief aya haasi kurova musombo here asati apinda mumadhara.
rekedza tinzo taofa Kunza mubvunzo wepiri. Wakamutasva kangani? 0. Kana zama ndinobata. Hauna kubata. Aripo. Saka iwewe waibvisa mari idzo uchibvisire chii? Dzinobviswa kana watasva munhu. apa pacho ndo pandozongobigawo zvangu ama 2k vane speed zvavapfana but havazosvike pakuvharwa pakusvika pakudaro zvekuti hauna kana mbobvira wakisa munhu, hauna kana mbobata zamu, hauna kana kumbobata chivakashure, hauna kana kurara nemunhu, wotobhadhara mari wakuda kutonorora. Pakashata baba, aiwa pakashata. Ndakarora isu sidare riri kuona kuti hapana chavakarora. Aya yanga iri expression yerudo yekuzikanwa. Ndikobvunza zvawakatenga keke waida kutenga keke rekudini Yemuchato. muchato usina kurora Zvaiitika pakazvezvokuti. zvakanaka hako ere Paifanira kuzobviswa 1300 Yerora pasati pava nemuchato. iyo yanga yakuenda kurora. Pane mari yandakambonzi ndibvise. Yakanga yanzi ndichadzorerwa. Kana icho chiri chikwereti unoyairenga but tataura isu zverora Anotaura paprocess yedare ringi. Paprocess yedare ringi. hapana chinodzorerwa nekuti hapana iyo Kana nyaya. wahwina nyaya vanozokudzorera. Asi apa ndoda kukumbira kuziva mambo kuti ndine kodzero ere kuenda kune mamwe matatu. Enda Maita basa. enda hako ukandoona dare rinokupa refund unouya ndokupa mombe 10. Ndokupa mombe 10. Ukaona dare rinoda kuti udzorerwe mari uya ndokupe mombe 10. Right. Dzorai mari yangu. Evidence iripo, hanzi ukaona dare rinokuti urohwe refund ndokupa mombe 10. But ameno munoiona sei nyaya iyi? Munoionawo sei nyaya iyi? Ini nangu I'm 100% against Chief vari wrong 100% simply because it was fraud yakaitika and mukomana anofanira kuclaima mari yake back, anofanira kutopiwa nemadamages ekuti akarohwa mari akatambisirwa nguva, zvese izvozvozvo. Ndotoona kunge mukomana anofanira kutoita kana police case yefraud baba. Ameno kuti munozvionawo sei? Vanoziva mutemo wewo mutibatsirewo kuti nyaya iyi bo here zviri kuitika panapa. But ndataurawo maonero angu nemafungiro angu nekuti dai kuri kunzi mukomana ndiye akaramba musikana, aini ndaiona papasingaite kuti mari idzokere. But musikana akaramba mukomana, yet mari yatomboenda. Saka ava pavaitambira mari, vaitambirirei mari? Vaitambirei mari vachiziva kuti havasi kuda munhu kana kuti vachiziva kuti haisi mari yerora. Amen. Pakashata, but aiwa machifa aya, madare machifa aya akuti hazvisiri vanenge vakatengwa vanhu vachibhadharwa mari ava. Uyu mukomana uyu he deserve kudzorerwa mari yake. Ndo zvanga ndangoya nditaure panapa. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, ndikuti it's bye for now. Ngatisangane muvidheo rinotevera.